Barbo Pisa, Panca Lita, Soba de Soba, Panama Yut, Arbuta Kita, Ota Sazera, Cana Twenty, Asata Chica, Tosi Simpis, Atima Kai, Vistora Sica, Mandara Prima. E Timpa Gietuga, Agamawana, Language Jaja Ibudi, Akatum Ruana, Kanamiari, Aris in Chila, Chila Chigo, Zinga Zira, Doya Zira, Chega Zira. Msazo tunakuta wala kaumana. Hapana pa geto. Zinyazi. Babe. Eh. How is to going with our plans? My plans are food. Ukutana nezvei. Watokanga no dara. Zvino zvatika bvota ura manje manje ramana. Sha. Ukona ndatobvunza kuti minzi kuti hanzitomboziva kuti kusasa nezvei. Ah, unobowa reasoni wewe. Hautori zvinhu zvandotaura serious. Sha. Ko kangana kusatora zvinhu serious here. Wandabvunza kuti ndezvei. Ndamboti zvandotaura zvi serious here. Reason you were unani through to Nangori high all the time Pandotara Neo and you end up forgetting everything. Amanaga. Sorry alright ndakangan. Chindudza ore ndezve. I don't know boy wewe. Zvoneta stumbery fair. Sorry gani bebwang. Ah alright kwacho. Tingato square ranya one. So we still going out since we didn't do anything on Valentine's. How dare we to say go? Zvinopedza mari zvekuenda out cha plus ndine bande mutona zvaiziya. Hatikwanisa kuita plan richingolaxa badeni. I work and bay. Papa pato garantire ramana. Ah, pafecha pachapo ndinina mari waiziya. Don't worry about that. Everything is on me. Inina just want to be with you, chete. Iwewe neo singambode kuenda nini somewhere. Just do this for me. Kana iri mari, it's not a problem. I'll pay for everything. Timbo no fura ne mepo. Ah, izvozvo manje. Ndozvinonetsa zvekuti ndinongochiti you pay for everything. Zvomakisa kaizvozvo. Plus kutambisa mari ikoko dai watondipako mbarira tenga supplement. Kana ngotenga muri wedu tongobika jembi padeni upfuri ipo tenda to save mari. Listen, ndozvononetsere izvozvo. All the time unenge une excuse. Kusefa chi? Mari yacho ndeyako here? Waraita nchada ngasiyane nazvo unobhoa iwewe. Aiwa baby kani, sorry kani, ndozvazvinoitwe. Unobhoa hako Rizzi. That is a kumba just to be with you. Iwe wakuvhiringa maplans angu. Zvinobhoa still ekzvo unoita. Sorry kani bebu wangu, waraita kwachinzwa. Twende out, waiziya? Nyemwerera oka wandabvuma wandi sorry kani baby kani ah nai unobhoa iwewe alright bo handichadaro alright but usupport uchiita zvaunoita izvozvo alright bo please I beg you pano uya usauya ukapfeka jacket rako here ah baby but ndorenge rakachena kamanje ndorenge rinenge rakachena seiko irori iroro raunogara wakapfeka all the time ah baby eh nai wear something nice. Umbobvisa jacket iri. Plus it's hot for these days. Ah, fashion ina weather baby. Plus ndikasapfeka jakuva ka. Ndotozvange ndiri nude. Plus it my baby tenda ngo tarisa fitness ya movela ka pepe. Okay. Chipeke different one alright. Not this one. Iri ndo special kana baby wangu. Handi pepe ndakatokusofta ndakaripfeka bva wazipirwa nini. Aiwa. Pantu kwenda unonperekedza ndokutengera rimwe jacket sha. This one umborisorodza. Ah, bu. Pada bangu rwadza one smart akwapo. Wangu, wangu, nyarara unzu. Yeah, kwe nungu utivano nyarara pasina kana muna akuta ura, zufa mbasi izu. Wangu, wangu, watuta ura kaipabu, nyarara unzu. Ah, rastaka, amusa puti mishindomba kudalo. Boys, gaya uvu wapu panapa, uvu wanusuka padini, uvu wana usisini, unuita si. Ah, iwi, usina chigo yu. Vombi ka jamani, pane pastori na chinu wangu, pane kipatupa mene pa china jaibu. Jamani. Ndoza manga mchiti nyara ridzira izo zokuti mudomoke. Wangu, chingotaura kuti unoita sei chete, kwete zvichiwai zvawakubvunze. Yeah, unoderera mfane. Usapinde nemoyo wangu, imhoso here kuti iwe wangu usina nyaya yekutaura. King MacGyver. Risky Life. Woti King MacGyver. Ah, mwangu. Pangu pacho kana usingaziye malines ka. Zvangu kosha ngonyarara so. Vanochena vauya. Ile biribu kwera makapfeka jamani. Gore rinoti chaonera mafeke ese tikazvirega. But at least wabvisa rako riyereto ngokasiro nasekuru wako zvanani manje. Pano wangu, malebo andopfeka manyama. Ungagumazira kubwe nokudzara kwakaitonzwa mfano wangu tiribo.
Tinga taka naisika mfano wangu pa muri mese apana nichendana na nini kuna German muri maona upo mazina mfano wangu izazwanike muno mizi mfano wangu unobaya pa website ya kanzi www.tribo.com ndio pano anga manyama ya mfano wangu ukati ubaya pa site yo unengu watu obose niso yeah wa German wano baga baga wagoni kute zinzo wano wano ukamfunza jini wano wakuto uzi kwa churu chezini nairas njazo katuzere marika bebaga mimichi mora marudaro ah bad nai wangu watu wasukira tsumbu yako mwano yewanu umuji kafuti mari aa unuzo unyanya wangu kwa kakuza yekuti ndia katenga ndiani obviously ndia atenga yu ni wanipi mari yekutenga zvinhu zvakadaiso iye mfaneo wangu zvaro une chirwere chekurwadziwa haizi mhosva yako chiiko haizi mari yako izva usaganze nemari isiri yako usaganze nemari yemwana yevanhu dzora hasha mfano wangu udza kaprimu kakutengerawo masini kwete ungozwira uchiti mudhara kazi munika special occasion here boza muwanzo chinja chinja yakaimimi pane kwamakananga chete takananga kumagrosa wangu timbopinda dhorobha mbono naisa naisa kamwana outing chichi waiziya iita kudhukwe nano naiswa naiswa nemwana wevanhu seiko usingaziye vanhu vekunyepere iwewe kwacho ndikunonaiswa ndozvauri kuda mudhara makutozvita Romeo naJuliet ka ndati musawa zvichadirwa jecha izvi tichaonerera jecha rekuita seiko musatikandire mhepo apa musatikana imi zverudo zvikunetsai makuda kuti zvinetse munhu wese apa rasta upenyuka ukona kungochinja anytime ava kandiwo vaivai vanozviita naSteven Seagal kavasina kana defeat mulife mavo manje uchatorerwa mwana iyeye nechitsaga chaunenge uchiita ichocho mfano wangu ukuona uchitorera mwana unenge usingagoni kufambira nyaya mfano wangu wakatarisa fesi yangu iyo ungati handigone kudhanda zini here nini iyo fesi iyo ndeyechibharo iyo romance chaiyo chaiyo hapana zifesi iro ndere violence taura hako pamwe mwana iyeye anenge achitongoda hake rough sex otherwise ka tikada kunyatsofambira nyaya idzodzo ka irepi yega yega maya mfano wangu ndimunofamba muchinyeberana kuti makosa da softas chete ndisaka chikunetsa chida kuti muite tuhasha mumbeta jacked up makanyanya kuwota steric mukomo wangu asikire ushurugu nozo rwanda nepabonde pezera kumana bono mukuiwanza mukomo wangu jiko makutondi nonodza apa rega ndifone ndizotika munhu kangu kakupi mubva manyarara nai wangu watadza kufona uchibva panapa wasvika panapa tichitaura nyaya dziri dzine musoro nyarara hello uri sei baby andiribo tirikusangana kupi mutown macho handi watikusangana nhasi zvandaitaure izvo tukanganwa futi ndikutamba kani bebi pachicken in iri pajoina ok bo but hona ka shit kadhola kavakapera uchitadza kana kutenga airtime chaiyo chaiyo wozokwanisa kukanaisa naisa kamwana kaikai unofamba uchinyeba manifesi iwewe get away rega ndiende fokoro makuto ndinonodza ndikagodo kenge 4 degrees wangu godo rako raabafu waunyanyorwadziwa manje maya mvezi uyu handimborwadziwe naye but kuzonyeba ndokunondifizura big time munhu asingagoni kutaura chinhu 1 panguva imwe chete boys mazoti unoita sei ukasvika padini ubva washaya sini nai baba sikanda zvama muchiringodhoma nguva yesei shamwari dzandakapiwa namwari soka mafanira Mom, I'm going out. I'll be back later. You're going out again? Yes, Mom. I have plans with a friend. Kwa kanganwa here zvakataura nadede vako? No, andina kukanganwa. I'll be back manje. Ndewa mbomira. Auntie yesterday wakabuda futi. I don't want you to get in trouble na baba vako kiki. I won't be long, Mom. Ndakungoona a friend, then I come back. Ndewa mbomira shamwari because... Mama, andibononoke kudzoka. Don't worry. Your dad was very serious pavaitaura nyaya yekufamba-famba kwako. Yesterday he called vachikubvunza and you're not around. Please just make sure kuti unokasika kudzoka because wakadzoka usipo ka. Okay, Mom. I won't be late. I promise. Be careful, auntie. I told you what your dad said. Niedze twakomana and all. Yeah, I know. I'll be careful. Yeah, cause zvikazoenda nepamwe ka. Don't say I didn't warn you. Mom, you worry too much. I'll be back before you know it. Saka boys, matozotadza kupindura mubvunzo here. German, kana musina nyaya dzekutaura chingonyararai. Alright, iwo ukasvika paden ukaona usina unoita sei. Feya, kune chingotipa answer yacho ka kuzvisa answer kangiyeti shamwari. Kune German. Tipika answer yacho. Uyu mufana anoderera stereko. Wangu.
Wani ima tura ngoo enye mkataza upindra mfunzo wani. Kwa hini mkundi rusireji? Yeah. Saka ne confidence za wongo chita wongo chifunza mfunzo ya osina maanza. Chabu. Siya tuone. Mira afungi katini. Boys mkuna ji. Ningari maura. Ina andi zihundu itasi. Tuku nongo fenda boys. Hini ndi na anadigi boys. Ndika smusmu wa. Ndika sika ufutu. Dajizi ya kutabana anza shini kuzikana. Zero zega zega. Ukundo ono ngetiche. Hini anufunza so anusi. Ukona jima hii. Adaya wako eno na rinjina ka. Panu sikilo kitisa tingi ya chochi shimbisa. Pana tisnaka na mso. Nyafi. Inda wako unu na munu wako. Andi blazo wako hapo. Maya pane zukuitika boys. Pakato ipa zukudaro. Chua isku kombeka nasi. Yo panu kone mkana kutu ino na chimogu ka. Au hindi. Asma unu watima wani. Tupona kuhinda. Yo mwane yoga. Urimi kaindi jai jai. Ma wani iku akukuta za kuenda ikoko nasi. Yo nguwa yese ujumbo risika life yako jenda ikoko. Muna kakwara boys. Sekarang ni dekuk harus baca rezim. Kau ni aku senang negatif itu. Kuara? Neras. Bukan dah orang muna. Zakat pada cikgu juga mama gross. Angka kuara angku wife. Ini tu muna nono kira. Angku muna rum boru aga bodu asin kind of man. Dah apa angku aga travel. Master na uzi kaya uzi DB. Rezim juga muna rezim aku dah urai rezim. Oh, ugona. Jabu insya Allah yang gua cai. Anu di Swiss. Zakat itu sahku cai suci wife. Orang gua jadi tiris. Jaman itu mau zeni itu. Mungkin kau tu confused. Watata kuta watu mnaruma period zietu. Andina kuta urere. Uri slow wangu. Yone waima kangu fanana. Mnono kira masini. Haa, bo kwacho. Saka yu wa uone munu kanaruma period. Juma feri ya yomu wangu. Haa, jaman. Zijidi ruwezo. Unita baza rukona muna ini china kutizidese. Kasa uverenge baby gani. Verenga levitikazi. No kuhuza kutika na mkazi hariku space ka. Anenga kashiba for 7 days. Anenga mbata, anenga atoshibao. Haa, na chao zaru ina wasuima baby ra wangu. Ndewe mafosi uza. Haa, boys mwonee time. Shanzi uka mbata. Gwe oguru weigu. Mununga angu garu kumba. Dozo mwona apora. Chete, abananga na nyaya. But nae boys, hausu unuta riti ni kutu nungu una munu pane ngari bocheti. Kaya kutu uza munu uta anasa skukuona kandosu kuna wapeza mapiri uza agu. Haa, nae wangu. Kweo unungu ujimuzi riji. Haa, chesa yu wakwenye ugara uri soba yu. Ndosuko wakwenye doza tambo tisani basa riz. Jaman, kana munu akadaro, mwona na mwitei. Chini chininge chisinga ruweka seguro. Plus wasikano nuzote kana waripa mguwa yuka. Wani nguwa chungu ita asha sinangana nebaza rezo. Nuzo shout doka shout chicho wa hindi rego. Wangu. Fanke wangu chira wa garabatu urini tu asha tripa manza. Chikaya wakasu isi kwa boosti reku space. Waru wani nyeri sawa andoro wani kafa boosti. Bila ditambiri kura wangu. Wako uyaka fitra kukurepa kana gaita uoni. Hapa nikuru waro kwako uwa. Munofis kwa jamani. Sia. Nazo wangu, blazini anguka, sisa munu zia boys ndrimu ruhiri. Blazini ndrimu ya nukasika kufunduka, boys aropaka, anengaturi mawani. Tuku nangu fina ndrimba mewani, suka shaya basa. Kaya kuzomuka utu kwa mouth to mouth ni mdara warize. Na boys, anengariki mawora, chika ya utiji, hapo unenguri nzungu. Yaa, jaman, izo ndezo jiru. Kuno kuno diru wa mfura, okis wa sword pas petsoka, kanobasi wa makizi. Ujorumba mevano, unoroo oka muka. Uzatombo itaa kwa mistake yu kufendere koko. Patuone ika boys, muna kwenye pezi roka na zima 2 minutes cha. Kote kufuata kwa toko buka, so kudaro munu ipapo ipapo. Muna ika jamani, imimisa na ikuita hizo uzo. Izi tombo ita za trugu ita. Because inina angu zo kutimu na nengari uwoni, but indisi nga kwanza kuruwa chino. Amaya. Lewa angu, muna kwa tudana tudana wakani munu, baya patinipa. Wawaje kufilo upo wana suita fea waizi ya? Ii maya wangu, ndiru wene blue bora. Maya, unuziwa maruwazi ranta mazina ya. Kuchiko zomba yeka moto na nyaya kala mkona mufika wangu. Uyani ngarugunya nyakudamba ni wasikana stereki. Chesa ka, zoguta ure sikwe. Zangu fane kunzi sikwira wakata sakike batu sariji. Ukuro liji wangu, zirinanu kusikwira usina kujika wika ka. Pane kutukuzi kuhonzi nasa atisiku ujika. Saaduri mawanyi. Tesa maka mchungu ya itapo hizi. Ngati njeri topik. Nyara unzu, inzuwa. Gaya, ufu wa muka mwanasi. Ufu wa baya toyasi. Ufu wana wini bura wani. Unaita si. Akumana. Kwele boto mpasha ikarimu ere. Donga najida kutawura kamanje ka ATM kachoka baka fenda. Najida kutu kutipa kutu andore garaka chenda mbasini esanti nao. Ndore garaka chenda sei. Ilo rilo boto mrono garo kapeka. Rizusa daro so. You're not even serious. Wanda wea ndaka peka udro wakantengira wan. Ndaka naisika wan. Mama
zvakanaka. Ah, sorry babe. Kokunonoka kuya chii futi? It's almost 5. So wakwira zvupo kwai papa. Tichaite times atoenda kudai. Ndorega rikufamba baby. Magomba arikuiswa mboma nepolice parori plus rakachipa. Aiwa, never mind. Sotore zvakawanda hako. Antwatouya. Habo. Saka ndobvunza kukomente. Aiwawo, kukomenta kutiko. Baby, you look beautiful. Ndikutoka kuchiva kunge ndatanga kukuona nhasi. Dai tiri kumbaka, ndaikupa tukundwe zera rako. Ndaikuratidza umofu wese, ndopawaona kuti nyanga dzedu dzinotunga idzi. Ah, that's so sweet, honey. Wakudoti ndinyare manje. Mira kudaro kani. Wazongorwadzi wako nesmart, but haisi nyaya. Mira ntangidze kunyenga because unongoramba uri munyowani sedhera ndakatanga kukuona. Yes, baby. Hi, how are you? Hai, ini ndiripo. Ndaida kungobvunza kuti wakawanikwa here because nerunako rwako runenge reruvera pachee zingizi rakagonyera pauri chete. Ndakawanikwa kudhareni, ritoripo zingizi rakagonyera pandiri, rinonzi reason. Angambotadza kugonyera pauri, I'm sure ndiwe reason yake yekuramba achifema. Ndionenge utori oxygen yake. Ah, reason, you're so sweet. Ndozva ndoda kuti ugare uchiita izvi. I love you so much, reason. You're my... I love, what do you say? It's been long, Sha. Ah. Ko kushamisikei? Ndabva ndanyanya kunaka kudare here. Makatisi akamuchiti tichafa takashata. Kunaka kwekuita seiko? Uri mumango here inozonaka yakura. Ndikutoshamisika kuti matumbu ako ekusvika uchiti yei lavha mberi pemukadzi wangu ndeyei. Ana reason. Makazorora riniko? Muti sei henyu asikana? I'm fine and you? Eh, makatisegei muchiita zvetuma salad tuma yellow bone ka. Iwe shayo, nyako ndiyeko ita uchifamba famba. Pane chaunoda kubatsirwa nacho here panapa? Chiiko chamungatibatsire nacho pachena papublic panapa naimhofu? Isu tinenge tichitoda kuri kumba chaiko. Makazotanga zveouting riniko ana reason. Toziva muri vepadhen kaimu kwamunoitira mashura nezviratiro. Pauline, onaka wangu. Iwe wakundimagisa nesikira uri kuita iri. Nyarawo munhu wandinayo waiziya because ndokuita rafu unondiziva wani. Hada, waniwo unotoziva zveaggression ndozvandaitwa kudira. Vachiri kugona basa here mofela kana kuti makuvaitisa chisaladi chinenge chevakomana vekwenyu. Patanga tinava isusu, kana vapa basa, gano rairova rufu vachikoera. Ndivo kave ma4 rounds nema44 minutes, vana mutoenda shoga. Ha, apa ndakarasikirwa shangu. Panotoda plan because hada. Reason sha, ndiwo nemunhu wakwanzwa. Inzwa zvakutaura. Pauline wakuzondisaiza manje. Uchiri kudei panapa. Ita ubaye wangu kuti overstay yawokamu yako 4 minutes zvadarika kare. Kwa kubvunza upenyu kwakazoshata rini futi nai ex. Plus this is a public place ka. Ndipredu zhinji. Dai manga muchida zveprivacy maita zvekunzi. Haiwe. Upenyu unobvunzwa bonde rinda wakanewe kwana mani uyu. Dzungiro ndora ndakakurambira. Ramba uchitaya uri kuita uone. Ndokumamisa. Wakutobhuka mechi neni manje. Aiwa zvimamechi todai kumba kamofu. Mukabva mada kuti tongera panze pano here? Inenge yato public indecency kaiyoyo. Plus naiyo nyange yenge ite kubuditsa panze here. Snake park ingatoswera zveyazara pano mukasungwa ngo. Ah, iwe musikane iwe. Ne usinanga na respect to Daro. You're not overstepping your bounds manje. Don't fuck with me wanzo. Eh, vasikana. Musandirwise henyu manzo. Tinovadzokera ava mukadonetsana nesitagara tine mamax nakare. Todzoka tikafamba nayo futi nzira iyi. Toiziya. Handi takambofamba nayo. Dai matidzikamira zvenyu. Iwe reason. Ukurambire chiwa kanyarara uchi ya munhu wakachita zvari kuita izvi. Ukuona chiga. Zvikatonetsa. Ngatingoita yaka zvekuti nyaya chepere police. Kare yenyu pasi mofu regaiti endi. Mungati kwadze yedu mukaswera mavharirwa. Tikazoshaya notikwesha mapoto taitangura mumastreets umu. Muchiti toponerepi? Kana zvare matongo uya ikoko sha. Hapana munhu wemunhu. Vasikana. Batisisei mujaya uyu. Isu vanoziya mabasa ake tokwanisa kumutora futi kana mukavarairwa. Siyai zvekudisplaya maproducts aya kuvanhu. Ava ndeve mumba. Ndaienda ini. Have a good day. Umorisi tite Regina reason. Ah, shit. Don't say anything, Ako. I don't wanna hear it. Sorry, Gani, baby. It's all your fault. You're the one who fucked this day up from the word go. Kweni ni mozi yangu pa kuti. Wanda kambu kutauri ila kuti jema outing is. No needs, baby. I wanna go home. Let's just leave. Go. Saka za tafambira kuno kuza tuwa endo. Reason. Iwo kutundi pisa asha. You ruined this day. Ndiwa siya munu wako achita shangal chita jojojo. Ndosho ngo chida iwewe. But mozo yangu hapa ndiye. Ngo chila ndite se neyaba babe. Whatever hey. What you did is enough. Sorry babe wangu. Ai wawo. No bo was terek. Ndiwa kama banda ama iti muna hometown. Knowing hako kutuneva nwa kwa muna. Di ex uyo baby. Ex. Anaka na pressure. Iwo unozo na zwanga chita ndeze chifine rezo. Sadaro so. I'm going home. Don't text me. Don't call me.
Magyar, what's going on? Ndakati chiri nyake ari kufamba famba panapa. It's almost 7 asati adzoka. I don't know what to say. Akufana adzoka kudhara. So zviri kufamba sei? Abuda achiti ari kuenda kupi? She says she's going out with her friend. So vachiri out till this time. I'm sure something happened. Pangu transport iri kunetsa. She better have a good explanation. Diani. It's Kiki. Give me that phone. Hi mom, can you please open the gate for me? Kiara. Ah, masara say dead. Urikubva kupi Kiara? I was at my friend's place. Till this time, ndakati chinye kufamba famba. Mai vakaona kudzire what I said. Vakandiudza. And then? Sorry daddy, anchazviite futi. No. You know what? You wakuda kunetsa these days. Ndakaisa ma rules pamba panapa. I expect those rules to be followed. I'm sorry daddy, azviitike futi. You said you're coming from where? Kumba kwe friend yangu. Then go back to your friend's place. Ah, daddy, ndoenda kupi manhero ano? Kiara, you heard what I said. Hey, Baba Kiara, amusimanyanya here. Wakutondiudza how to raise my child up. No, I'm not. But this is too much, Sha. Akanganisa mwana, yes, but this is a bit too much. It's a lesson. Kuti asazviite futi. Ndoda munhu anoteerera panapa. She should respect me. Furirai mwana gate apinde motora naye. Not kuti tamwana kunga auraya munhu. It's cold panze apa. Plus, it's dark. Ko akaona chinomuwana panze ipapo. No, ngambogara panze ipapo. So that she can think about what she did. Ndozomuvhurira after 30 minutes. If thing happens to my daughter, it's your fault. Morning, I'm saving up half of the uses I'm earning. I'm hanging with people that people avoid. Them niggas be for the joy. Reason. Them niggas high. Reason. Reason. Dian. Dikiki. Difurodo. Ah. Ukude uzikuno. Wana utokubaya pa denere u. Ndadzingwa na daddy. Anzi ndidzokere kwanda ndiri. Saka wangu ari kunokere. Anzi tanga ndinewe here. Anzi dzokera kwanga uri. Kwete dzokera kune munhu wangu naye. Kuchika chakadaro here kunoko. Reason, ndinowa kudaro. Wandishauda wanhu kaditi he, ukona chika. Dai wangu ari umwe munhu ka watoshayika because kanzwikwa namudaro wangu mawani. Ah, unoti ndende kupi this time of the night na reason. Iwe shayi, wakutoita noise. Reason, ma! Ndianuyo, ndakati chini nye tipasikana tunewa pana pa usiku. Ah, reason. Vasikana vapi vao vanouya pana pamanero? Iwe nyarara, unotimamizisa panapa. Ndamunzwa kara. Iwe ndiwani iwe. Ndi iwe. Dzokera pa den.